Pachipamwe mburi yeZimbabwe ndini wenyu Comrade Blessed Geza, Comrade Bombshell. Tadzoka nyaya yedu yaSet 1 iri kuenderera mberi, but nyaya yatotanga izvezvi. Tiri kuona kuti kune vanhu vashomanana vakapoteredza Emerson vari kuudza matambudziko ose amunosangana nawo muday to day life yenyu, vanoita kuti mushayiwe mishonga mumahospital, vanoita kuti macivil servants navamwe vashandi musapuwa pay dzakakwana, vanoita kuti mafarmers asabhadharwa zvakanaka. Ndingangoti vanhu vari kukonzeresa madambudziko ese ndivo vanomasika. Saka tava kutanga kudhilana vanhu ivava. Ndava kutokupai mazita avo vanhu ivava. Tinotanga nakuda kwashe Regiment Tagwirei, ndo number 1 chidananda ichi. Chotoda kutoita president ichochi. Chinotamba achiti zeve mushe. Achifurana nawo kuSyria. Kuti kana iye akasapinda panopinda kuSyria. Ndiye munhu ari kupuwa mamaini ose right ehurumende. Ndiye munhu ari kupiwa makambani ese ehurumende. Ndakapotaura last time ndikapa maexample ana ZB, ana CBZ, ana Fidelity, makambani akati one day. Right? Tobva pana iyeye tunoenda pana anonzi Wicknell Chivayo. Wicknell haana kana bepa kuratidza kuti ane kambani kana kuti maofisi oti anoparetera papi, but akutozviti se Wicknell Chivayo nemari yokungopiwa yenyu achingopiwa naED. Anopuwa matenda acho haasapply, but mari anenge abhadharwa in advance. Wobvunza ED kuti ko mari inongoti Wicknell anongotengera vanhu mota anoiwana kupi? ED anotaura kuti ane mari yake ina handizi kuti, but nyaya yeGwanda project is not a secret, right? Yakangofa yakaloda achiprojectwa naED. Tinapedzai Scott Sakupanya, rimwe tsotsi rinopuwa mukana wokuexporta gold rayo risikabhadhari tax kana kuti mutero kuhurumende, but richibhadharisa vamwe vose maplayers 7% yegold ravo ravanenge vachida kuexporta. Mari vanenge vazogovana naED. Tina George Guamatanga, nicknamed 10%. Padhiri rose remuhurumende kuti ribudirire kuti riite go through. Guamatanga anopiwa 10% yedhiri iroro. Iye manje atenga maproperties all over the world. Vana South Africa, vana UK, vana States, vana Canada. Iri mari yenyu yaanenge achishandisa imi muchishayiwa mishonga. Tinomwe anozviti mbinda munin'ina waED anonzi Julius Charumbira Mapingure Shumba panzvimbo ari paNewlands, right? Ari kuitawo mashure ake wawawa. Ndivo vanhu vese vanenge vachisimbisa ED vava vachibatsira kumora
upfumi hwavana vezimbabwe. Tina John Panonetsa Mangunja, former Reserve Bank governor. Mupana wangu wandinyadzisa zvikuru. Mupana iye nachimutsvaga kuti ndimupa advice. Haadairi kana mafoni, but achasangana nazvo. Tina Mutuli Muve, Minister of Finance. Ari kuitawo mashura ariko kufinance ikoko. Tina Obey Chimuka. Obey Chimuka ipartner yakuda Tagwirei. Vari kungoba upfumi zvakafanana. Tine tsotsi iri rozi Temta Paul Tungwarara. Uyu ndinomuvenga zvekumuvenga zviya zviya. Zvekuti ari kufamba achichipisa vanhu vakaudza rusununguko. Iye ari kachifamba nezimota 4x4. But uri kuigira corporate Kabasco. Corporate havane 70 years. Right, anogara mumakomo. Omuigira Kabasco. Kokuti tiri kumutendera nebhasikoro. Hamusi kuona kuti munhu asina hanya neropa rakadeuka richisunungura nyika inoi. Iye paanenge achienda kumakomuniti anodi kunda achiobva bhasikoro. Tina Douglas Kwande, Brewer Idri zvakare. Zvese izvi zvigananda zvakonzera kuti mhuri yeZimbabwe isafe. Ndivo vanhu vari kutora mari yose ingadei ichibatsira kuti nyika ibudirire.